Muri yeZimbabwe aiwa pazoshata manje. Notoona kuti kubuda kwakangoita vaNelson Chamisa mubato reTCC vachinoplana urufoma imwe pati zvakonzeresa rift zvatokonzeresa imwe tension yakapenga. Notoona kuti muzuva ranhasi MDC yaendesa nhengo dzebato rinopikisa reCitizens Coalition for Change TCC nevaimbova mutungamiri webato iri vaNelson Chamisa kumatare edzimhosva richivapomera mhosva yekugara mahofisi ayo ari mubulawayo zviri pamutemo. Ndokutanga rasara wasubscribe bosubscribe wolike wotina on the bell icon tabochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti izvi tinozviona nekuti izvi zviri kuitika apo mapato maviri aya ari kukandirana makobvu namatete panyaya yekuda kutonga kubva vachamisa pavakabuda muMDC vakopa bato ravo munandira 2022 zvichienderana nechikumbiro chavakasvitswa kudare navagunde dhuve navapamacheche legal practitioners kubulawayo vakamirira MDC nePANE Enterprises Private Limited vanoti vachamisa neTCC vanga vachitora midziyo yavo muguta ziri pamutemo. Saka ndosaka vari kuda kunosundisa zvinzi aiwa vangatora mudziyo muguta yavo ravo ziri pamutemo. Saka muri yeZimbabwe iyi ndo nyaya yatati kupakurire muzuva ranhasi. Munoti kudii pamusoro penyaya iyi? Nyaya iyi yakungobuda vaNelson Chamisa vasiya pati. Nyaya iyi yakungobuda pakuita matensions, pakungobuda kukakatana pamusoro pemabuildings nemaproperties. Muri yeZimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi? Pinai mucomment section medu musakana kusubscribe kulike muchinotira on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.